penyu pasvika vanhu vaviri mukadzi nemurume. Murume ndiye akaziviwa ndichitwe pakenesi vaanokuradhaga pamusoro pekisheni vachibva vaenda. Saka pandakasvikawo ndikabva ndaziva unomhangara pasabhu ndikati ndakumhangarira uyo akazikana nevanhu nokuti vakati mukadzi hazina kumuziva. Ndokubva mupurisa aenda kunosunga Chika akasvika vanamupurisa akati ndochokwadi pamba tikapasvika, asi inini ndaiperekedza ameguru vangu vanogara kumafield. Saka nyaya yanga ichirega kuitwa mangwana. Ini mangwana ndakaenda kunoudza ameguru yaiyo iri Sunday ifanira kutongwa mando. Saka nyaya yekutongwa chitatu takaenda kudare. Chika akauya ari ega akati ndakarayirira shoko asi ameguru havana kuuya, saka nhasi chindiregerai ndakutenda ikoko. Nyaya yozoitwa mangwana yacho yese havana kuuya. Takazonyorerwa tsamba yekuuya kuno. Gaiditi chiki zvataurwa namai avo ndizvo here? Wazvinzwa here? Ungaite mubvunzo here kwavari pano zvavataura? Unobvunzike mubvunzo wamwe nokuti munhu akaona chinga chinokuradhana ndiani kana kakanokuradhana pauzvinhu ndiani? Ndini kubvunza. Akaona mtu nokuradhaga wari pakubvunza panokuradhaga ndaavo. Imi mamukamiririra muri pasaiti. Mapindura bvunza yamuntu kaikaoneka. Waliperi wakaona? Aho. Magara kubenyirisire Mubvunzo wapindwa muno webvunza yese mubvunzo awapindura aiwalipo wakaona wakaona here Pamusoro ndati mukaona here akanokora ndiani wamakaona achinokora? Right. Mapindura enderei nomubvunzo chembezi wangabvunzira mungatomubvunzo ndinavo iwo zvawakandona chinokuradhaka wakadii kutimisa kutimira ipapo vanhu muravo wari kunzi wakanokora ndevakura kuti chiki ndiye anoziva ndima akanokora. Chiki ndokubvunzwa mubvunzo handiti wati wakanokora ndati ndabvunza avo kuti pamati mimi pakanokorwa dhaka ndangoenda paona, asi mimi tiudziwe munhu akaona chinokora dhaka ndomubvunzo wangu. Ndimi kubvunzwa imi makaona? Mukaona vari kupindura zvavataura. Chiki makasvika imimi ndanga ndipamba pangu nyama dzangu dzasinganzi zvakanaka. Vanatari vandakavandamuzomukana tarega ndibotsamira muchisi mamwe mundwadzi. Saka avo vakaita odi kokutanga vandacheuka ndati odi ndiani vandoona ndisakona vanhu vatoti kwechipiri vandacheuka kumba kweavo vatizongadhuzi ndofa vasvika amai avo vakapesana neimba yekisheni brand rekisheni. Saka pakasvika pakazita kuti kwechitatu avo ndipangu akutendera papi paumba atendera paumba. Saka amai avo vakabva vakotama pakafesana nemusuwo kisheni vakotama kudai chinhu chikandidetsera kuti amai vanondisera paumba vachibuda vagari pamba vanandovanosera ivoko. Ndikati kwamai kutamapo kuwari kutama chii pamba pasina vanhu zuva kuma1 mwanangu vasvika mugiredi 1 asvika mugiredi 1 vandati mwanangu saka nemucheche uyo anga ndinayo nechimwe chipwere ndikudzoka mhai manje ndopa ndakasumuka ndafika mapusha ndasumuka vanhu vandaenda pamba ipopo ndendipapakari dhaka negumbo pari wadhaka negumbo. Saka dhaka rakabva raitika kuungana vanokora pasaidi vanokora pasaidi ndiko vandaenda vandanotora sisi vamai avo varuka ndanotora ndikamanesa kuvanhu vakrosa pamaona here zvandaandaona mukadzi akadai akadai asi munhu mukandina kuma ndakadasiri munhu mandikamanendesa sai ndinomuziva zvikanzaho kuvanhu vakuti wafamba zvakaita senditume mwana wanga mhanyekuashedza ndikati kana usina kuyambuka kowa pamwe zvanzaa kana iri nguva yekuti mapagredhandarika mwana wangu netsvegere mwana wangu hembo ndofunga wayambuka kowa ndikati wobva ndaona mwana wahoko wapenzura vandati babazvi zvazvo mani vatabazvi vanoona zvinokwanakwani kwamaisimba vasvika kwamaisimba maitire waita ndina kudzigutsikana navo vanhuwo wakaita se wakadai uyu mwana wapenzura ndipakaita ndipakafambisa ndofunga akasudzoka chitauro ndikaona achigara navhura pabhoro ndakabvunza kuti komabva kumudhuri mabva kwani hanza kupindura kwakapindura kuti hanza wakati
ndabva kupi ndabva pamawona ndachitsvaga ngura dzekutenga zvino pane zvamasiya maita ndokutaura kwaakazoitawo ndopandakazana naamai anasisi wacho avo ndopandaenda ndikati mihande maita sei mandemuona ndivatenda showa yangugonerwa nokuti murume tikumuziva singazasisatire ndisikumuziva ndipandasvika ndaenda kupedzanya handemuona showa akasvika wasvika kudaro ndikati ndeapa tichipedza kuti ndeapa pakabva pauyo next door ndopawezvanze he patanawo washowa panokuwadhaga apa ndomaonera ndikaita Alright. Muchinomwembunza. ndikamubvunza shuwa Tubvunza. zvapari kunzi pakanokorwa vakadi kupakwidibira pachizoonekwa kuti vanokorwaozinani takana kunokora Alright, mira tikobvunza. Mukapasvika here? hongu pasvika takapasvika Maitsvagi. ini ndakaenda kurushinga saka ndowirirana nomunhu anotenga nguruve ndabva abva ndiri mimi kwenyu kumafigu kunowanika here nguruve ndabva kumafigu kodzasarira kugendi kuradzi nguruve ndinogara panze asi kana ndichinge ndazonzwa pane nguruve ndinoita sei ndinozoona nguruve yacho ndoitora chipikicha nekufoni since musi wechina ndoda kuya kurushinga pandikuendesa mwana wangu kuchimhanda kuchikoro ndopandichasvika kuchimhanda kurushinga ndoda dhiziri nepetrol zvikanzi mozongonditirawo plani yacho mozonditorera ndozodziona zvozoita kuti ndidhiraivhe mota tiite sei tiende kuona mhuka dzacho shuwa takaenda kunhamo kuye ndabva ndabvunzabvunzawo wandakabvunzawo zvikanzi nguruve kwatakanzwa kunike kunonzi nguruve kuchomutukuti ndakati kwani sinzi kuchomutukuti ndagara ndasvika mashopu ndaakudhuse kare zvikanzi kwaamai simba ndikati kwaamai simba zvikanzi mukabvunza munopaona shuwa ndabva ndati ini munin'ina wangu ini tudachi humba takuona humba ndikatora pikicha pandikuenda kushinga ndoratidza munhu akudachi nguruve shuwa paye munin'ina wangu akabva ini ndaenda kumwana amai mazuva awanda asi baba asiri ndokudzoka kupi kumba ndandasaka apa ndakutongoudza pamunhu wacho ndobuda nawo ndikasvika ini ndikaona humba yacho iri kunzi iri kutengeswa ndoitora pikicha ndobva ndaenda madziri acho shuwa paye ndakafamba nabamini wangu Ausimbunzo kuti achiti ndapindura kare kutotanga tati mukapedza mibvunzo tata nguva yekusiteta ndakasiteta kare alright saka tabva tafamba nabamini tabva ndangoti fambei tabva ndaya nerodhi yekuku inoita kunge inoyano kudhuze kunyamusita kubondia kuno tabva takata tabva tasvika nechepakawota weiso tabva tabvunza pane vana vaitanga so ravabvunza panonzi vaamai simba ngepapi zvikanzi vaamai simba mukabva dzimba idzi dzechituru pamberi pacho tabva tati ho tabva tafamba tabva tasvika shuwa tatenda tabva tamira kurodhi takati pane vanhu irivo vai nokuti mape vanhu hapaite kusvika pasina chi vanhu tabva tati imi bvunzai apa auvaponi obvanda panext obvabvunza zvikanzi naimi apa panowanika humba here zvikanzi ehe zvikanzi rikatoripo danga renguruve zvikanzi here riripo danga renguruve asi hombe yacho yakatotengwa vakati vaimweziramizvandichitonzi yakabudiswa hombe yacho ndakati saka dzakapera zvikanzi aiwa dziripo ndakati kuti wangazobudisa dzimwe ameno awa ndoko akanzi pane musikana mudiki aripo anzi isabheva handimuzive zvangu kana mwana yakutaura nezvake zvikanzi asi tuwa hombe waenda kuchikoro ngatati kana pane mwana mudiki aripo zvake sinzi ndani nyoto ndikosvika tise sei timwewo mvura ndobva ndamubvunza kuti humba dzacho dzirimo dzakawanda sei sinzi inini kana ndaenda kurushinga ndozomuudza kuti pane humba ndapaona asi hanhu akwanisa kuzosvika kudanga kuti ndidzione nguruve dzacho nokuti hanhu akuona mukuru wokuenda naye kudanga shwaba mnoka bata shuwa zvakawanza pane mwana mudiki andi vatafamba ndofunga ndakangosvika kumira idipira reveranda nekicheni ndabva ndamira kudanga bamunobva ashedzera hodi mfunga wakaita kafom hodi ndakadima hapana vanhu panotese zvikaita huku nematosi pachi paveranda pamwe ndatonyeperwa mona rega tidzoke pesi yangu narakatogadzira pasi kudai ndakadasega tidzoke pesi yangu kanzi azveshuwa meguru mona kana mvura yanga ndichida ndakazomwa yangu yaitopisa yanga iri mukabhuku ndabva ndatotena bvatati tadzoka mona ndo mafambiro atakaita
munokama here apa kuti utsvagira kubva chete ini nimukugara kwese sawira wangu amuone isosi munofambidzana aiwa tinongoita zvokungosanganawo iye anogara kuno kuchomuti kuti tigara kumafigo taiseka tese achiri kudhuze kare ari kumafigo kukula kwamai kwamukaitako saizi yenyu mabhazera pane pamukambodzwa here kuti manokora tsoka manokora paivhuru pamwe musha iwa handisati pamukazvinzwa mukanzwa sei zvakandibata mukadzoka here kuye kuna hama yavo kumusha kwavo handina kudzoka pamukaona samoni rokukusungai mukanzwa sei zvinhu zvakandibata ndakati aiwa sinzi munhu amamara tinongonoikurukura kupi kudare kwatiri kuenda kutanga kumhanga hando kwamukanzwa here mashoko yasiye kumhangara hapana zvikapinda munzeve menyu here kuti kwamabva uku kwai kwaitika zvakati hapana zvikapinda munzeve dzenyu asati amhangara mudzimaiwe handina chandakanzwa ko ndanzwa kuti chiki akanga amhangariwa kwasabhuku akati regai ndiende ndonowatora ndokubva auya chiki mukamaramba ndizvo here iwe chiri ungakusvika here Naiva ndikaita musi wekutanga wakauya tsanga ndikaenda kuona sabhuku apenzura ndikati sezvo ndiri kunzi mukadzi wanga ndiri naye ndiye akanokora tsava akanokora chidhaka saka inini handikwanisi kuti mitonge inini plus ini pakanokorwa dhaka ndaita se handina kupaona kana kuzvionawo handina ndobva ndaita zvokunyora tsamba ndichinyorera naiguru apo ukanyora kuti chii mashoko yacho unaye mumusoro ndavanyorera tichiti tiri kudiwa kudare musi wechitatu kudare kwasabhuku rugoko pasina kukundikana ndobva ndavanyorera tsamba yobva yaenda tsamba yanzi iri kunzi yakasvika wasipo pangu kusvika chitatu chechapfuura vanoona wasipo ere saka ndobva ndazoti musi wechitatu wetasvika ava vana kungoita se wasvikawo ndobva ndati maita pana vasina kuuya nyaya chinotongeka chiruzivo ndabva ndati ndiko zvadii kuti mutume mupurisa wasabhuku aende ndokanzi pari kutodiwa $10 yemupurisa kuti aende kumafigo kuti kurefu kati maini pana pa $10 atorina kana mari yacho atorina chindinyorere tsamba yacho nditese ndiende saka pandakanyorerwa tsamba ishura ndikasvika kumafigo ndikakusvikira kuti kusina wasipo inini ndikazetogurame kuti handinazodzoka kupi pasabhuku chivaudza kuti munhu wewataripiwe hatina kuita se hatina kumuona imimi maifamba nehama yava munoitana chino chii hama iguru mukoma mukadzi wako okay maiperekedzana kuhumba kupa mukanzwa shoko iri pfungwa dzenyu dzikatora sei ini ndosaka ndikatoti pandikaona tsamba ndikabva ndamhanya ndichienda kuona sabhuku apedza kuti ndidzoti tsamba yacho ndamhangarira ndichinzi chii mukazodziwa here kuti vamhangarira kuti ava kanokora dhaka ndizvo ndosaka ndikataura ndikati kana ava vakanokora tsamba inini koinini mudhaka koinini notondwa ndisina kuzoona kuti ndakanokora dhaka kana kuti vakanokora dhaka vamunaziva imimi nehama yavo munoitana chino chii nama yavo paukamwe hwamai ndimakama maini ko ava nevava zvanzisanga simambei ndingadaenda tosakunzwa ndendanzwa ava vachisteta vachiti dare rikatanga kunzi musi wakati tozovauya uyu murume ava havana kuuyazo ndobva azonzi chitatu uyu ndobva akazokumbira kuti regai ndichienda inini ndichinovaona nokuti ndikanga ndaita zvakuraizi kusvikira sabhuku azoita sei azonyora tsamba kuti chiendai pamambo pamwe wandishora ndizvo here zvinoitika yakozouya ari kuti ini ndindakazoti handingatonga vasipo ndiregai nditende ndoonovatora apiwa ndinge kuenda kuvatora iye hana kuzorera shoko kwasabhuku kuti munhu wandaenda kutora ndamushaya kana kundadini pari kuratidza kuita kunge makanga muchitya mhosva ipo pasii kana pawakafambawa adhavaizi kuti wazosvika kumafigu patava kamwana kakateera mabuzvinzova kuti kakabata wachigai aya mukomana akateera isi tasingazoti kuteera asi akandisvika takamira panhidza pashopanhidza pake akasvika akati ndinaimukoma ndimasvike nekumba kwamaona ndikati hongu ndinasvika nenhambo yavo vakagara nauyu nahavo auya kutsvaka chi nguva yekutenga ndio matauriro andakaita uyu mwana ye hamuna kubvunzwa kuti zvaita sei here upi akakuteera iwe ini handakana kutoti zvipinzewo musoro mangu kuti pano zvaitika saka uyo akaita chipurisa bhati akasiwai kuti awane kudzosa shoko kumusha kuye kwabviwa kuye kuti ndawabata akatenda akaita basa kuti ndawaona vanhu vaindinengina nengi
awa kuti wazowana kutiresa nyaya yawo manje imi bamai mukaona kutoti pamusuwoso kuti muzoti apa ivhiri raungana handiti tese tinoriziva izvo rikaidaidai paita koromoko vakuti nyatu pamusoro paya kuzwara tooneka kuti nyatu kuti panoko havo mukazvionesesa here ndazvotozvionesa kuti chandinesa ndezvokuti kwameva kukotama pamusebekishe pakapinda nekuti warikuitei wakati kotama kudai ndipandikazvisunga pamushwana vandaonesezvo ndikazoshedza sisi wawavo sisi vacho varipo tipei mashoko tide sisi mukazvionawo here zvikazionekwa kudhaga asi kana kuti ndikubvumira kusteta semauiro akaita kusvikira uzonzi nyaya indodaro ndikubvumira mukati aiwa tinokubvumira here munobvumirwa ndokuti tiitsvage kusheka inotozvitambirira mari kazvokutoka wakasvika kumapasti 1 kwamasikati maSD yauya nemabhizani kuchipisa zvikanzi amai mamboona here vanhu vadarika apa wari wauda mukadzi murume ndikati hongu wazvoenda waona asi handina kuwaziva chii chaitika zvikanzi vanhu vasvika uri wakuitomba ipapo svika kwawaita wati wodhi katatu asi mini murume ndikamuna ndomuziva zvikati musiku asi chazondinetsa kuti ndisvike pano mai vangu akamira kuri kukona uku kweimba murume patetera kusera achidzoka amira apa dhuze nomukadzi uyu asi wakachitoona kuti munhu agara pavhuranda hapana chataura nini mukadzi azostepa akafamba akasvika pamusuwo panochitikwa chandaura chinasina kunzwisisa handi inoita sei moona shuwa tikabuda ndasvika kumba pacho ndikaona shuwa saini yebhusu yetenesi kuti mukadzi shuwa akafamba neberera akasvika kurowa dhaga kurowa saini kurowa dhaga kudai sokafuchira chimwe chinhu pasaidi painova pacho kuti pakanobowa chi dhaga pakazoya mukadzi wopa next door mukadzi yavo akasvika kuona chiono chipi icho zvanzi apa patoshereketiwa apa tatisati aziva mazita awa ndopanga warairira mwana wapinzura hoko ano mwana wandasi mwana mudiki kuti mhani otarisa vanhu vapi iwawo utasvika pamba pambanani pano chiko chaitika saka ndinaona izvozvo ndikabva tadzoka panext pacho panonzi pakamudoni pandikabvunza sezvo ndovakidzani wavo kuti ko vanhu vambodarikana apa mukadzi nomurume hasi kuzikana bhozi murukomana anga asati adzoka zvikanzi inini ndinowaziva munhu asvika ipapo murume ndichiki mukadzi handina kumuziva asvika pana akati gogo ndikubvunza papa pani pamaone soza handikamunongedza kuti pamba pamaone soza ndipapa asi pamba pamudakenda hapana vanhu wana vari kuchikoro iye ari kuharo zvikanzi horaiti indaidaita madhirina yenguruve asi zvamati hapana vanhu vokuhara ari kuvhara mangwara kuswera mangwara ichadzoka pamba papi ipapo ndo madhirina daita nani saka baba vakatanzi izvoni paakabuda ndakati munhu ani aikuroti handikazoona kurunga makumba kupi ikoko wadzoka havana chavanditaudza wari baba ye wari kutaura ndikati ho mushure meizvozvo ndikabva ndafamba futi ndasvika padzimwe dzimba ndibva ndabvunza vanhu vakagara panzi izvozvakari masikati ndikati vanhu vadarikana pamaona here wakadarika wakataura chikohwa zvikanzi aiwa munhu adarika pandichika asi mukadzi handina kumuziva asi umwe munhu wataura naimba amatsitsi ngataendera kumba kwavo zvikanzi inini shuwa vanhu ndataura namukadzi haana kutaura neni asi murume angachibvisa pamba pamaone isoza ndikamuzoti pamba pamaone isoza pamberi apo obva aenda kuenda kwaita adzoka ndandichimiswa naamai avo ndazobvunza pamba panga muchida mapaona here zvikanzi apamba ndapaona asi ndaichida nguruwe ndiyanga ndichida saka ndadzoti ikatoka ndomazivira ndinenda pamashoko iyayo Hazvina inyaya ikaita sotofu kushamisa ikamhanyidzaniwa kuda kuona mbuo ukaita sei ukazara isaka tisipo tirikunzwa zvamunotaura munhu wagarisana patatsvaga ukama paike ndichida kuona kuti aoni wawo yanga ari mukadzi wopari kana kwataenda pari tamira kare kare yanga ari mukadzi wopari tangatomira kuti aya pano patinondoenda nokuti ndozvinoenda akadzi wobarika vanomhanya nekutorerana pamusuwo kuti huma ivhare murege kupinda mumba umu inopinda nazvozvese izvo zvine apa nyaya inomboutaurwa wakaona isisi taka tisipo pakaita mawitness maviri panyaya 1 iwewe usina witness waunawo pamashoko enyika unenge wadyiwa nemashoko unogona kupika unogona kudii isi tataura kuti hatigari ikoko mawitness anoraiwa kuti tikazviona witness tikazviona ndosaka tabvunza ukama tatsvaga zvese tikaona ukama iyo uri kurefu nokurefu saka isisi maonero atiri kuita semutombi nevamwe vatongi vari muno amai tichiri kukupai mhosva asati aziva mambo tasati kudii pane zvino tichiri kukupai mhosva paseripo izvozvo kana pane mhikisano mazuva apera tainoti mhanyai meenda kunana nejobva tipindai kuvakonde kovaita amai kwatokona tsoka uri kudai uri kudai ino pane zvino tisanzwa zvichibva kuno mukuru wedu isisi hatipasisiti asi takuudzai kuti isisi pane zvino tapaini mhosva nokuti paita mawitness mangani maviri ndopatiri kukupiraiwa mhosva ende pamwe pacho patenda kuti makapasvika ndopatiri kukupiraiwa mhosva tombomira tikadaro giraundi rese vanhu varume vatongi tinoda kunzwawo pfungwa dzenyu
pawanhu watatongawa. So kuti ndandida kunhu kuti ivo vatu vakanoka pane pamwe vakambokwesherana kana kuti zvakamboitikawo kwavari kuita kuti otherwise vanhu ava nemabackground amai makuti pano pamakambokwesherana here kana kuti pasina mbonyatsonzwisisana namai avo kuti titimwe nguva pane mabackgrounds yamakamboitirana kuti pasvika nokumwatoka amuna baba kandani ndikuona kuti amai avo kumafigwa zvese zvavari kutaura izvi hazvisiri vanga vasingafi nguruve vari kuramba kutaura nyaya yavo chaichaivo nokuti dai vanga vatinga nguruve vakakwanisa kubatana nouyu ende vanga vasingakwanisi kuzosvika kwaumba kwouyu uye achizwa kuti ari kubasa ende vanotozvizwa murume waanosenza futi kubasa musenza uyu anotoziva kuti anoenda kubasa anozoka musi wakati waizoenda siya achizwa kuti hapo wanosenza masari ndosaka vanzi vatavaabackground asi pane zvakakweshera kando zvakaitika mabvunziro pasimudza mumwe doko zvakare nditi kungotipanana amai apa nauipo pangoita mawitnesi mairi awobva wabvuma futi kuti shuwa tikapasvika saka ndowanonyaya ndomaonere yake kwaita Alright, again ndibvunze akanokerwa akapaumba. Unokuruwe ndipamba. Nguruve ndinadzo. Ndiri kutotanga kuchengeta ihwani yakatobereka. Handina vandingamboparidzira kuti ndiri kutengesa nguruve. Kana ivo pavakasvika havana kusvika kudanga kwenguruve. Vakaenda pamusoro pekicheni. Alright, mapinda anditata. Akatidzoka kuna mumwe pakati kaisvana. Unotidaira mazivo kuti ukasvika pakamdo wakataura akamdo kuti paumba pamukenda hapana vanhu vakamdo vakataura vachiti vana vavo vari kuchikoro asi amai vacho vanoenda kubasa kuhara asi pane mwana aripo ndiye aripo paipamba tikati tisingachiregedza tisvika tibvunze mwana kuti shuwa here kuti nguruve dziripo here dzekutengesa apedza kandira pamutemo pawakabvunza kuti baba amai nababa paumba kwahavapo bhizinisi ravo ranga raperera papi wanga wakutodzokwa kuti tichazoyana dzatei mira timbonga nachidhura musumutavokona oda kutaura ini maonero ndiri kuita mai vakaenda pamba pemunhu vakakanganisa vatotaura vega kuti petorozoti pane madoro rekurozoti apatombocherwa apadii ungabvunze mwana information yekuda kutenga chinhu chakakura kudaro mwana hana information yaanokwanisa kukupa yaanoziva vari kuzoti vabereki havako saka vanga vaine hidden agenda yavo yavakasvikira pamba pame yavo ende havana kuzopedzisa kuudza mwana kuti tilangidze nguruve dzacho mwana angasipa amai midoka zvakanera pamusoro ndoda kupindura wakaizvano muromo wevakautaura akarambiwa nakamudoo kuti handinombobva ndataura pano mwana ndinakuzoti hapana mukati handichasvika ndopakaenda kutsanangidza ipapo okay okutanga kubera tiite isoti tichinokuda kubatsira vamwe vanhu vaviri otatukwana ndingaubvunza vama yavo sezvanga waendera mugamba peavo kuti pawakabvunza kuti vanhu vakanokura dzatata wakazodzoka here wachiti wari kuda nguruve dzawakandowazeyekera dzawakanga waendera kai mukazodzoka iri manza nyaya yedu kuti yapatsoka kuti ai ndinodazadzikidza zvandikandauya kuona chiye dziri pere humba dziye kai mukazodzoka iri kudzoka handina nguruve danga renguruve ndakariona kuti iro danga rirako shuwa nguruve dzichichema kupi ikoko ndakatini sinsi ndopamaifanira yakaenda kumira ipopo manza muchiona nguruve dziye mukamira pamusuwo kupara modavu matadziona asi hapana mwana tiende heri tikabva tasvika pakamudoo ipapo vakataura kuti hanzi pane mwana musikana mudiki hanzi isabhero handinoziva ndakadati zvinoenda kuvara nenyota tingosvika itidi timwe mvura tinzoti chi pasina vanhu pai hanzi pane kamusikana vakati pane kamusikana ndimbotanga kubvunzai mama pekutanga pakamudo pakasvika wega imi pakamudo maikundikana yekukumbira mvura yekumwa pakati munokumbira mvura kumwana mudiki chechipiri makamboenda umwe musha makatenga nguruve kati wati wemusha utanga unotenga nguruve
wamaienda makamboita zotenga nguruwe kati waitiwo musha utanga unotenga nguruwe nguruwe sandini ndaitenga zvokuti adhire kubatsira munhu kutsvaga nguruwe dzekutenga mainotanga here kuenda pamusha unotsvagawo nguruwe yekutenga uye sei makaenda kuzonoda kukumbira mvura Isabel imi muchibva paakamudowo pana mai nababa kamudowo pakamudowo handina kutsauka takafamba tabva tatanga totopa tidarike sinzira tanzi apa ndopani paamai Simba tabva tafamba tatodarika pakona pewaya tabva tamira ndobva tati mbamini pane vanhu pasukuenda bvunzai panext apa kuti pane vanhu pamusoro iya Makunge pamusoro madam inyaya inonetsa zvayo kubvuma kuti kana zvimwe zvinhu zvakaitika isu toda kutaurira chaizvozvo nezuro chaiye iye nezuro iyeyi tiri kubva uko ndadonhedza kakesi kuko kokusona ndaisona pamushina menu ndadonhedza kesi ndiri kuuya ndobva ndadzoka indodzoka kumba kuye padonhera mushini ndadzoka kumba tiri kuona munhu akanyatsa kunokora pamharadzano dziyapo pagarafurapo zvokuti izvozvi zvokuti dai tatitoti tiidire muno mudini yanga iri nyaya yokutodaro uyo ari uko uyo kumuti uyo ari kuona akabva angonditi achingodai chete ndichida kuti ndikosore ndidaidzire munhu kuti unoroya masikati machete abva aenda paka pakamira munhuyo vaakavenga kubva asvika kubva anokora dhanga racho bva asungira pakajira bva aisa muhomwe nezuro chaiye denga chaiyo wadare ndapedza nyaya yedu tapapi mandogaudataura ini chandaona pa zviri kwese kwatiri kuenda uku kwedzana amai ava vakaya vanoshinangwa kwete zvekuti zvenguruwe kwete zvenguruwe hazvipapo nokuti apa ivo kuya kwavo ava vanoshanda nomurume wacho mukadzi uyu anoshanda nomurume wacho saka ivo vaitoziva kuti zvino havapa vachiri kubasa vanotozviziva saka apa zvokuti ndiri kutsvaga nguruwe kuyembera nguruwe vakaya vanoshinangwa chipomba kwavavo chokwadi chiripo ndokupedzisa misha mingani yavakatenderera vachiisa paranguruwe kunze kwemusha wanowaendewo avo vatikati vakatikatsangira ipopo apo ikatemba muna bhaya kutenga ndoda kubvunza kuna mai vanoshanda kuharani varume vanoshanda kuhara pamwe tingatika pamwe munenge muchivatorera rume wakuhara kuti vazosvika pasiteji kana zviri izvozvo semawiro avakaita vachiita zvavakaita vaiuya vachindibvunza handina pandikambobvunzana navo kana chandikataura navo enda handizvisiya mutombo wawasenza kuharo amai vasenza kuharo vanopfindipfindi dziripo orit hatina kupedza nyaya yenyu taibata-bata asi sisi vatombi ndagara ndataura sori henyu ninowanza kutaura chokwadi kuti pane zvinhu tapa amai avamusha tichanzwa mukuru wedu kana wauya kuti wanotokudii isi tabhesa nemawitness ndiatafamba nayo saka muomberai mudzoka kumabhenji kana waya mambo tichakudaidzai tozowapira tozonzwa mukuru kuti wanofamba sei asi kazhinji akatazanga hazinyanyi kutaika ane murume uyo vasango ane murume aripomba ndiani ari bani uya unoshamani watotsvaka kubhadhara akadzi wako usati wabhadhara upopo ndonyaka chemafambiri adini asi patatava kuti kana riri pani papapazadza kuti vanondokorera tsoka pakati wei opani tapinde wamwana mambani munokwana zvavadaidziwa zvinhu here vakatitonga nyaya yese vainzwa zvaputika panapa nomupurisa wazvinzwa unochokupikisana nazvo here kana kubutikana nazvo hainopikisana nazvo pakuti inini ndakapa mombe mutadzongova kuti iye asazotaura kuti ndo zvaita asi nyaya tonoisiwa nyaya inini endinezvo unodana newavo ndinodana naye yapera
yapera nyaya yatopera yatopera nao sira mule watende kuti wakati yapo sitataura kati wangoenda fika kule vakadzi vaviri hivi kauti kutamba chama ndo kai kutamba ere kauti kuda kurola ini ndiri kutamba kana mari chindo nembirika ndakuka soke Alright, zvina akadzi vako wazviona right. baba wenyu ndiani vari akakumirira maindiani simukatoonesa usasa uyapambona pafana ukatumira kuwasha amai kwaona shiwe amai akungata wenyao jalala nyaya chizvayanakira kaenda kudesa iwewe unakuramba watidesa pakutangaaaiwa so vaita deduction yechii yopayment yawaifanira kuti ubhadhare une munodhura saka iwe unobhadhara mombe 3 kuna baba wavo nyako yapera kundofanyaka zvinhu usina kutenga pera nyaya chembe pakaita kuti indudozoti kudhagara wakanokura waida kutishandisei zvakamira sei ndobvandanomvura because ndatsva ndomasvikira atakatiitepa imimi mamusina kudziwa here kuti pamba apa pana vanhu aiwa inati ava ndovakatsauka ndovakaitamaigura antu vakaenda kuchikoro wahombe asi pamisikandi ndosvokura vakandira mirai mungazikomba sote akaishano kufamba kwamukaita naamai ava manga munoveresera here kunyaya iyi asi maona here kuti mukafamba nomukadzi akaita kudhistrowa munhu ndaika iwe mukadzi vaizviziva here inini pesa pamakatenderera kuti chii koza vataura kuti pane nyaya iripo handiti saka kana pamba pane nyaya iripo enguru hapana iripo inishandi kutoziva ndechekuti dhaka wakadidii chimira munze musikana mambo wasati wapedzisa amai musikana uyu mambo kuona kuti tipedze tingatenderere amai dhaka wachaguma pazvawo asingapapiwe nguva yekurarama kwomusikana zvakanaka aiwa ndira zvandomiita ini nekuti murume wangu ndowandopisa iwe chakwasosi ndinobvunza amai avo amai nyaya yokuti handadzi yangu nemunhu wenyu anodanana makaiziva mabhuku ndopanodzi isati mai nyaya iyi yakabuda kare tataureipo yabuda kare murume wangu abva ati mukadzi wangu sori ndakutosiyana naye munhu andikudanana ndakabva ndamupina ndoda kuziva munhu unodanana naye zvakatora mwaakane mazuva kuti ndizive kuti murume wangu anodanana naye ndakati mamovements ako pamba panapa handisi kugusikana naye aibva ukaita off nokuramba chibuda chenebhaiki uchingobuda chenebhaiki ndine munhu wandakazotuma kuti treka bhaiki kuti raenda kupi zvakabva zvaoneka kwarakatena chienda ndabva ndamupira murume wangu kusvika abuda pachena imini nyaya yangu yangaida kubvunza ndeyekuti imimi 1 mandiziva kuti anodana nenguruve ndikwanga kudaenda kumwa mvura ndikwakuda kutenga nguruve vakuve muchiziziva kuti munhu akutorera chii murume wangu chokwadi chiripo ndechekuti amai ivhu iroro tiri kurida ingatopedza kutaura neni sababa wamaoni ndati ivhu iroro ndiri kurida muri 2 kudai so chamusingazive kuti mapata chisoti chamakaishandisa maoko kunhonga chii makashandisa chii ipapo muri ipapo changamiri ndakuudzai nyaya yekunokora munhu dhaga chokwadi yakaipa isisu nezuro ka takaita juni
changamira nezuro vakanokohwa svikira zvakaitokwadi zvakaipa ngazvikomewo iyo zvanoramba munhu kana tatonga nyama ichinga mune matebhura apa tikasumuka kuti mambo ataure nyararaika kana tapa kana mambo tinge takuda kuti mambo munhu wega ega ataure nani namambo vanenge vari pagiraunda isi tapedza kare handitataura kuti nyaya tafava mazouya nyaya yacho handiti maiona kwayavira saka chitanyarara mani mambo akubvunza kuti izvo zvikaita sei izvo zvikaita sei izvo ukuti ndowanofaniraiza kuti nyaya yapera nyarara itete iwani nyaya taitonga makamuripo akaona uye gire mukazi unosvika kukaona panzvimbo kuti panokohwa ndowakukatora wakaona kuti panoburiwa zvine vanokuzonda here aiwa pindura mibvunzo mama handizivi kuti vanogona kundivenga kana kundivenga ndisingazivi kuti waindiziveingachinzwa ivhuna ukatora iroro kuda kukwadza munhu ini ndaifunga kuti uri kudzora pachizoti aiva ndaitira shanje murume wangu ndakudzora zvino apa ndaona kuti unouraya unokudaro weisambudzi nhatu zokuti tizive kuti uyu munhu uyu ndiye achagara ari pastendi bhari kufa kwouyu abaiwa nouyu zvogara zviriwo kana ndikafa inini zvinogara zvirimo muyu anozotongayo anovhura chiri kuti mukadzi nhengi akanokora ivhura nhengi achida kumubaya apera nyaya yedu panoita mumwe mubvunzo here wasimudza nokufuna taura yamai inini kuti ndizotanga kuziva kuti murume wangu ane munhu akudana naye tikaita 2 months singasangani murume wangu akatonga zvakakonzera aiwa amai kukomanga mabhakari mukutodzokera mashure mambo watopedza pedzisai ndipinde muneimwe nyaya kutaurwa nouyu akatoona uyu ukazviita here chokwadi handinozviita saka ava vese andakati vanokuzondirai pakava ipo ava kuti vazoti ndo zvaaita handizivi zvino dai vanga kuti ava shuva ndikanga ndatora kuti murume wanga ambirana nau uyavhuma uyavhuma havanongozvo saka iwewe dena vanga varamba kuti aiwa ndizviti ositozoti papaye ozoti ehe anoshuta zvino haana kushuta zvadini wewe ivhu chidzorera ndavati aiwa ndapanitora pai ngakulidzorera ine ivhu racho ndazviziva kuti vanodana naye zvapera ndisina kushatirwa inokuramba kuti handina ava vanonyepa here zvisambodzina kutorishaya kudolwanepi changa ukaritorireiwa pakupamba pachamnokusvike kusvika wakaritora ivhu ava wakaenda wakanoona gomba rokufukura saka wakazotevera kuona kuti wakonoto vanhu vaindi vapi anapiwa jajimende nyaya topera chopera imsimuki hatidi munhu anoshandisa kuaya mumwe nyarara yako abeitaura ngati endamusaini asikarachembera mudei nyangadzirwa uya kuna mambo ndaona zvakati mambo ndaona zvakati zvino ukasataura mati zvinosvika ai waita muroika Awo.